Ladies and gentlemen, we'd like to welcome you to the Hivos open lounge and stage. Please come along and take a seat. We welcome you all, so don't just stand there. Please take a seat if you can. Right now we've got Mbira in the park, serenading you with Zimbabwe's very original music. Over to you, Mbira in the park. Baba wangu muri sei kumzwara nasi aiwa nasi zvakarongeka ka obvious Mbira in the park zvinhu zviri kuita zvakanaka ndikona makabata mudziyo and mamatora kuti Mbira in the park imboti paoka ka quick lesson kuti unoshanda sei kumdziyo uyu mudziyo ndo wakapusa manje unonzi nyunga nyunga 15 key pamusoro waka divide zvakanaka mugadzira akagona gadzira kati pa 7 pamusoro ne 8 pasi Zvino zvireva kuti 8 pasi ndo dzatinoconcentrate nadzo kana tichiri vashoma nekuti tinoita number shoma nekuti manumbers munoziva anonetsa zvikuru sei saka ndoshandisa number notation kubva 1 2 3 4 1 2 3 4
Saka okay, ino veya balance kuti foku. Osa ino tangira kuti tinovenga tichibva kunze tichipinda mukati. Saka takadai takuchiti 1 2 3 4 1 2 tapai 3 2 andikuridza. Todzoka pamba patinoti pa home. To visit again. Pamba. Toenda. Imboti roverewo kana ka 1 tune katingangoziya. Mutishandisana 1 2 3 4. Amudara mapeka manyatera. Mafunge bise mune mari one. Wamdara mapeka manyatera. Mafunge bise mune mari. Changa mire. Ya wone gotori ne wema uchari wona goto changamire. Ya wone gotori ne wema uchari wona woi.